makadi kumhuri yeZimbabwe. Yes, tinoramba tiri kuchingamidzana kune vari kutibata pachivara, vari kubatana nesu pachirongwa. Tinoziva kuti kune vazhinji vatatanga navo pachirongwa. Yes, ndakuimbisai kuti tichangida kupinda muBromley kana kuti muruwa. Yes, ndakutaura zvekuZimbabwe, ndisi kutaura Bromley yemuno muUK. Makadiko Zimbabwe mariko. Ndakupinda panguva yekuti tichange tiri kukurukura nevaimbi atinge takurukura nevaimbi. Saka ndina mukoma Boskisi vanobva marichikwata chinonzi Expresso. Album ravo ravakatibuditsira muna December rinonzi Zvasha Zvipere. Album rine dzimba dzinonzi Chimamuna, kudzidzisa Gudo Museve, kujaidza Chigure, munochema naye, nguva yenyasa, zvichakupei. Yes, chirongwa chinechi chinoita showcase kana kune vanoda hanzi kuita inonzi chipi launch here kana kuita launch whatever. Album rakabuda zvaro kare, asi kuda kuzivisa vasati vaziva nezvaro kuti album rako, album rechi4. Yes, mukoma Boskisi, mbada yacho anzi chigai cheshuga. And 1 ton yeshuga, 1 ton yeshuga mutii. Vakomana imi, inozomwika here tii yacho, inozomwika here? Chirongwa vambona mafaro chete promotions ndiri kunozvangu DZ Studio South East of England. Mazuva angati wandire kune vandinofamba navo. Musakanga no subscribe pamafaro huchi pa YouTube. Zviende kumberi, mukanga mafariraga, moita like, moita share, izvova zvaenda kumberi. Nekuti andingakupedzei mese azviita, andingakupedzei mese ba. Tatanga zvakanaka, tapa chikamu chechirongwa uchipasina nyuchi, chikamu chinechi chatinenge takukupai hurukuro dzatinoita navaimbi. Saka muimbi watakakurukura naye, watakukupai hurukuro yachona ndimukoma Boskisi, mbada yacho. Saka ndoda kuti ndipinde paubhamu rakanzi Zvashe Hazviperi, izvo hazviperi. Titore kama kanonzi kujaidza Chigure, ndokambo katoda kuti tivhure nako chikamu chino patakukurukura nemuimbi wedu wesondo rino mukoma Boskisi, Zimnet Radio ine flavor ine danger. Yes, ndozvoka. Zanguva muchirera kodo kutadza kurera vana muchasvika poiko. Zamunopedza nguva muchirera kodo kutadza kurera vana muchasvika poiko. Rinorwadza mwene waro, kwete aitirwa, rinorwadza mwene waro. Godo rinorwadza mwene waro, kwete aitirwa, rinorwadza mwene waro. Makachichaidza Chigure, kumhanya nemumoto kutemba mvura iri pedyo, rwendo runo nyanza yakapwa. Makachichaidza Chigure, kumhanya nemumoto kutemba mvura iri pedyo, rwendo runo gungwa rakapwa. Oliver Banda Somabula Yaratsuma Zau Vakadoma Advocate #Edison Matsanura
chakawanda chochi chakaora mutare wemajuskatsi Clever Runesu Wadi Mutara Zawanda Makadzire Haufa India Ofisa Mata Jembere Kasawira Shandafira Matiki Founder member we M Expresso Dinotenda Mudara Makaita nyasha makaviga chipo changu mukatikati meromba dai vakanditorera Mwari makaita nyasha makaviga chipo changu mukatikati menyama dai vakanditorera Dickson mukorokoza vebodo varipo inga akatova kamisha wani Iliati mukorokoza vebodo varipo inga akatova kamisha wani Mafaro mshamarari vegodo muripo ingava miri kwemakuva Tundu mshamarari vegodo muripo ingatadia vakuchipo Oskisi muimbi vegodo muripo zvavo zviri kuenda mberi kwani Yevana muimbi vegodo varipo zvake zviri kuenda mberi kwani Yetembo muimbi vegodo varipo zvake zviri kuenda mberi kwani
hazvifanane, zvipo hazvifanane. Odumburi mwechete, baba vamwechete, amai vamwechete, asi hazvifanane. Yes, ndokamba kanonzi yezi kujaidza chikure kwanza meno wanotadza kurera vana vachirera godo. Iro godo rinorwadza akaritakura vakaipa yezi kambo karubva paalbhamu itsvaitsva albhamu raMukoma-Boskisi albhamu rinonzi zvashe hazvipere ndiraira maitirwa zvakanaka nako kamba kujaidza chigure. Rega nditore kamwe karipo futi papapa anzi kudzidzisa godo museve ameno kuti zvine lingi here padzimba idzodzidzi. Makadiko Zimbabwe muneni wenyu Mavharo pachirongwa huchi pasina nyuchi tapa segment yatinokurukura nevaimbi. Muimbi watakakurukura naye watakupa hurukuro yacho yes Mukoma-Boskisi kubva paRuwa kana kuti paBromley maHarare kaumo. Rega tikanzwe kambo kanonzi kujaidza gudo museve kubva paalbhamu ichaitsva zvashe hazvipere. Zimai wangu waira kudzidzisa mundiro kubata museve. Shungu dzekudzidzisa unadzo murume wangu waira kudzidzisa gudo kubata museve. Ukadzidzisa mundiro kubata museve, ukafuratira rimwe zuva chakubaya chete. Ukadzidzisa gudo kubata museve,
ukafuratira rimwe zuva richakubaya chete. Rudo rwemumba menyu muitsimere mufuku, mumwe akachera anosiya aonomutsira. Rudo rwemumba menyu muitsimere mufuku, mumwe akachera anosiya aonomutsira. Itsimere mufuku, mumwe akachera achasiya aonomutsira. Rudo rwemumba menyu itsimere mufuku, mumwe akachera achasiya aonomutsira. Vaviri vovamai mwanawe, udana wechitatu yava mudzamusha. Rudo vaviri vovamai mwanawe, udana wechitatu yava mudzamusha. Imba vaviri, iwe murume wanguwe, ukatsvaga wechitatu waputsa musha. Imba vaviri, iwe murume wanguwe, ukatsvaga wechitatu waputsa musha. Akanganisa umutaurire, uwanza hasha waputsa musha. Ndakanganisa unditaurire, uwanza chiramwa waputsa musha.
chakafukidza dzimba matenga, chakafukidza dzimba matenga. Pamwe pane uswa, pamwe pane rata, pamwe pane uswa, pamwe pane rata. Vese matenga, vese matenga. Shungu dzekudzidzisa munadzo baba mwana kana mai mwana, asi izochenjerai kudzidzisa gudo museve. Wazoridzidzisa gudo museve pauchafuratira kare chakubaya chete. Yes, ndokamba kanonzi kudzidzisa gudo museve kubva pamba muitsvaitsva album ratakabudirwa zvedu muna December umo. Kaka ndori chano kuti ndora wakapedzera kubura mukoma Boskisi nechikwata M Expresso album rechi4 rinonzi zvashe hazvipere. Ndo ratiri kufamba naro pachirongwa, ndo muimba watiri kukurukura naye. Chirongwa munochiwana musi wechishanu wega wega panguva dzinedzi. Yes, kubva pa12 midday kusvika zvanaka. Pamunonge musina kuti nzwapa pane zvinenge zvambosunga asi aiwa tasunungurwa. Right, regai tichipinda muhurukuro. Mukoma Boskisi mhuri yeZimbabwe yamirira kuti inzwe kuti anomonzi Boskisi uyu ndiani. Regai nditi akazike kutanga tichikurukura navo, asi pangaite vamwe vatereri vakangosangana nemiwo kana wake kutanga nhasi. Yes, vangada kuziva kuti anonzi Boskisi ndiani. Mukana uno torai zvenyu muradanure tinzwe nhoroondo yeupenyu hwenyu. Toyo naye mwana maye Boskisi moto munene na Zimbabwe wa musician likolo yoka koyemba mwana Burumuri. Kwa zuwai wadiwa watereri, mufaro wangu kusangana nemi zvakare muchirongwa huchi pasina nyuchi na DJ Mafaro. Ndini mpada yacho Boskisi nechikwata M Expresso the sungura machine. Ndichiti mufaro wangu kutambidzai damba refu redu idzva zvashe hazvipere. Ngativei nekuteerera kwakanaka pachirongwa huchi pasina nyuchi. Boskisi mbada yacho muimbi anobva kuZimbabwe kudunhu reWedza uko kunonzi kwaChigwedere. Mubhuku rekwaChirumanu kumuti usina gavi takaberekwa tiri vasere, vakomana vana, vasikana vana. Asi wechipiri akatorwa nenguva. Boskisi ndiyo kutanga pakubarwa, akadzidza primary paChigwedere neBeatrice Primary Schools. Secondary akazoitira paHarare High neChigwedere Secondary School. Boskisi mubereki wevana vashanu, Melissa, Grace, Kudzai, Tinotenda naDean Kisi. Kubva 1995 Boskisi aishandira kambani yePTC yave kunzi Teo1 nhasi kusvika 2021. Asi pari zvino vane kambani yavo inonzi Kibo Entertainment Private Limited, ndiko kwava kushanda vari. Ndikati zvekuimba ndakatanga ndichiri mudiki kuprimary tichigadzira magitari emashanga nemagaba, asi zvekuzosvika pedyo nemagitari masvinu mugore ra1995. Ndakamboshanda nechikwata cheorchestra napitapi ndiri manager kusvika 2013. 2014 ndipo pandakazovamba chikwata cheM Expresso tikabudisa album rekutanga rinonzi kuratidzana zvishandwa, rechipiri muna 2015 nashe tinosvika, rechitatu muna 2017 zvinoitwa nashe, rechina ndirori ratakabudisa muna 2020 December zvashe hazvipere. M Expresso yakati kurei, asi vanoonekwa pastage vanoti Boskisi mbada yacho frontman wechikwata ndiye anoita macompositions, maleading vocals nemabacking vocals zvakare. Wechipiri anoitwa Albert Gatsi anoridza malead, marhythm, masubrythm nemabass nemabacking vocals zvakare. Wechitatu anoitwa Robert Lapkin
anoridza malead nemasubridhim nemamain rhythm zvakare. Wechina anoitwa Nason Tembo anoridza bass, lead nemarhythm zvakare. Wechishanu anonzi Bana Mandipota anoridza madrums nebass guitar nemabacking vocals zvakare. Wechitanhatu anonzi Tekshua Sokuluza anoridza marhythm. Kozoti Charles Piri show organizer wedu nestage management ndo basa raanobata iroro. Kozoti Mutaradhadza Darlington Muchengeti ndiwo band manager wedu. Kuti George Chakaora naChandafira Matiki aya mafounder members echikwata cheM Expresso. Ndingati ndo kakomposition kadiki kechikwata cheM Expresso, asi kune vamwe vari kuseri vanobata mamwe mabasa hatisingakwanisi hedu kutaura pari zvino, asi zvokuti mukatibata panhare tunokwanisa kutaura kuti Ningi akamira zvakati, Ningi akamira zvakati. Pane vatambi vanotamba muchikwata imomu, kune vanoona nezveku welfare yemaband members varipo zvakare ivavo. Kuzoti vatsigiri futi vamwe vechikwata ivavo hativasiye kunze. Saka chikwata chedu chakati kurei, tinotochitora setingati industry itoripo iyoyo. Kune vari kuti bata pachirungo veze ndinokuchingamidza pachirungo kuchipasina nyuchi tapa machikamu chatinokurukura nevayimbi veZimbabwe vatsva vamwe munoziva vamwe musati makuziva vamwe vamune mhanzi dzamagana wachitamba. Yes, Mukoma Boskisi tinovabata vari muruwa Bromley wakapinda zvako muMutare Road wangobuda apo. Yes, apo paruwa apo pamberi pacho apo ndo pamaareas awo, asi kumusha kuhwedza anzi kwachigwedere kumuti usina gavi. Vekumuti usina gavi makadiko kuhwedza ndinodariro mukuitwa zvakanaka. Right, muri Zimbabwe ndiye muimbi watinaye mukati mezuva ranhasi. Takatarisana nealbum ravo ravakabva kutiburitsira muna December, album rinonzi Zvashe Hazvipere. Manzwa hurukuro inzwai manzwa nhoroondo kubarwa nekuti ndibaba wemhuri uyeze nemachinda avanoshanda navo. Machinda acho avanoshanda navo ese isimbidze basa havatambe nebasa bavachinda acho maya. Right, Mukoma Boskisi mungade kutibatisawo here kuti mhanzi yakatambirika sei? Ndinoziva kuti mapa album renyu Regi 4, asi vanhu vakuziva here kuti kuna Boskisi vanofamba nechikwata M Expresso? Pakutambirwa kwemusic yedu, mukatarisa mazita ema-albums edu anopupura uvepo hwaMwari mukugashirwa kwemusic yedu. Ndinorangarira muna 2019 song yedu inonzi Njuga Dzakarema iri padamba refu redu rekutanga rinonzi Rokuratidzana Zvishandwa yakaita namba 28 paZimnet top 100, chinova chinhu chinoratidza kutambirwa kwemazviro kwazvo, nyangwe paine kutsikirirwa kune dzimwe nhepfenyuro, asi tiri kutambirwa zvikuru nevatsigiri vedu nedzimwe nhepfenyuro aiva vanotambira vachiridza nziyo dzedu. Chinova chinhu chinofadza, chinotipa shungu dzekuramba tichishanda kuziva kuti tine remangwana rakajeka. Yes, ndinorangarira chose. Yes, kambo kavo kachipinda patopo 100 mugore ravataura iri yakakatsigirwa. Kungoti chirongwa chacho chiripo zvinoda manpower chiripo. Tinoona mavhoti achikandwa mavhoti tichachimutsa pamwe tichange tichizokugadzirisa tikagadzirisa tichange tichizokupai every week matop 10 waya matop 10, so that pakupera kwegore payapa tinozounganidza tozoona kuti yakanyanya kuvhoterwa yacho ndeyipi, zvofamba zvakadaro. Zvedu zvinoita kuti mhanzi dzevana vedu veZimbabwe vaimbi vedu dziende pamberi. Nyaya yekutsikirirana yamataura ikai ameno kana kuti vanhu vanozvarwa vachidzidziswa unzi vanhu vanotsikirirana here. Rega tisiyane nayo, asi kutsikirirana kuripo pachedu tega. Izvozvi zvatakadai izvozvi so kutotsikirirana haudi kutomboona umwe achiti tupunyu kubuditsa musoro kana kuenzana newe nekuti iwe waita mari kana kuti waita zvawaita. Kutotsikirirana chete, hanzi anonzi maPhD, mapull him or pull her down pakaipa. Mukoma Boskisi
vatererika yes vangada kuziva kuti manzi album riri kutorera nguva yakadii mimi tinoziva kuti muri kushanda nesimbi dzebasa saka mune pamunoti here pamwe 6 months kana kuti 12 months album renyu rinenge rakuitirei zvakanaka. Tingati nguva yatingatora pakugadzira album kusvika richitsikiswa ingasvika svondo chete, nekuti chokwadi irafu dzimwe nguva vakomana vandinoshanda navo inyanzvi zvokuti panoda zuva rimwe chete kuti tibatanidze chimbo uye vanoita basa ravo nemwoyo wese. Saka izvi hazvititorere nguva yakareba kuti tingati hanzi tinotora mwedzi 2-3 tichigadzira album. Ndo pakuzosvika pakubvisa zvimwe zvinonakidza zvamunenge mambogadzira, nekuti munoenda muchikanganwa zvamatanga nazvo zviya. Varungu vakati first cut is the deepest ka, saka zvatatanga kuwana izvozvo ndo zvatinoshanda nazvo uye hatidi kuramba tichingozvishandura tinongozvikwenenzvera bedzi kuti zvibude zvakadaro. Inini nditazoita kuita mudumbu nekuseka hanzi chokwadi rafu dzimwe nguva yeze ukataurirwa chokwadi unofunga kuti utaurirwa rafu zvedisi. Vakomana vavanoshanda navo ana mukoma Bana Mandipota, ana Sukuluza, ana mukoma Albert Gasi, isimbi dzebasa zviri mumaokomo saka kana zvichikutorerai svondo kuti mutigadzirire album hapana chakaipa. Asi haikona kuzoti wanzira maalbum naika rimwe risati ranyatsodzika midzi. Tinoziva kuti vaimbi mune dzimbo dzakawanda sterek dzakawandisa, vamwe vanobva vati 2 maalbums rimwe risati ratombonyatsosvika pakuhita chaipo kana kuti vanhu vasati vatombonyatsoziva kuti maburitsa album takutonzwa kuti rimwe ratobuda futi. Aiwa ipapo isai mabreak ipapo ndo advice yandokupaiwo zvangu iyo. Imi munoziva kuti ndotaura nemi zvandinoda. Muri yeZimbabwe tiri pachirongwa huchi pasina nyuchi, chikamba chatiri kukurukura nevaimbi. Muimbi watiri kukurukura naye nhasi mukoma Boss Kiss vanofamba nechikwata chinonzi M Express kubva paalbum ravo itsvaitsva zvashe hazviperi. Rega timbopinda muchitoro timbotengesa mbichana zvishoma. Are you tired of medical aids, shortfalls, expensive hospital bills, and having to travel to get medical attention? Responsive Healthcare Services provides unique home-based healthcare solutions throughout Zimbabwe. Responsive Healthcare Services takes care of all terminally ill conditions in the comfort of your very home. We offer unique personalized healthcare solutions, all from checks, care visits, and full life support. Some of our unique home-based services include nurses care, doctors care, and nurse aides, taking bloods, monitoring chronic diseases such as diabetes, blood pressure, asthma, and others. For your convenience, we provide full medical reports for your employees, COVID-19 testing at renowned laboratories, and deliver medication right to your doorstep so you can never worry about anything ever again. For those living in the diaspora, here is a perfect solution for providing dependable health services for your loved ones here at home. Contact Telmore in the United Kingdom on +44 775 794 7297 or locally Rumbi +263 773 684 206 or Jane +263 783 584 758. Responsive Healthcare Services, availing high-quality healthcare right in the comfort of your home. Makadi vateereri, zita rangu ndinonzi Rombe Zvirikwezhe, makateerera kuZimnet Radio, your #1 internet radio station. Nakidzwai. You have a business and you really don't know how to get it out there? Why not advertise on Zimnet Radio? Send your email to marketing@zimnetradio.com. That is marketing@zimnetradio.com today.
Rega tidzoke pachirongwa. Yes, vari kutibata ndokuchingamidzai. Tina mukoma Boskisi kubuda muruwa Bromley ndokuma areas wavo kumusha kuhwedza kwachigwedere kumuti usina gavi uko makadiko ikokoko ndinokuchingamidzai nevese kwese kwese kwamuri kutenderera muri. Chirongwa chinechi tinokutsvagirai vaimbi tovavunza pachirongwa tichinzwa nhoroondo dzavo matangira vakaita kwavari kubva kwavari kuenda. Asi uyu muimbo uyu akasike kutanga tichitaura navo. Yes, kana ufanirwa unge kechiri kechipiri kana kechitatu amene koko imi pakaipa nekuti vazhinji vaimbi vamwe tinongoudza kuti zvitsva kana zvapo kana mukana wacho uripo wokuti munoda kutaura nesu mungotibata. Saka ndozvavakaita mukoma Boskis muri yeZimbabwe. Musakanga nosubscribe pamafaro huchi. Yes, subscribe, like and share zvibva zvaenda kumberi. Rega tidzokere paalbum zvashe azvipere titore kambo kanonzi Chimamuna tinzwe nyaya yacho kuti yakamira sei ipapapa. Bana Brumli Mauka Bwanji we Tauya nae Boskis Badayacho Desungura Messina Mwindo Brigado Agrada Mwintu Brigado Gracia Tadeush Zibomo Bamuzipano Zikupanze moni Kabale wanga Kokokoi Bamushapano Zikukwazisei Kama zangu Mine Tafika pano Kuto Lalikulu Lalipata maganiso Lalipata kulia Kasika pano Yambutiko Rakura Ralipa kufunga Ralipa kushema Pamuzipanga Kachita Chimamuna Chimenecha Wepekana Kabale wanga Pamushapangu Paita chikwambo ichocha Wazisabana Kama tangu Ulila pamtima Pachoka la kuchoipa Wanipata maganiso Wanipata kulia Kuchema kwe moyo Kwapa kuchakaipa Kwanipa kufunga Kwanipa kuchema Jausa Bambopiri, Best Manager. Kepa Lesui Mutia, the big man in Botswana. Munua Mutimu
promoter. Bosi ya mabose number 1 promoter. Ilisimamwe Ndoto Impala achikona mombe. Majoa Diction Billiard Bakadoma. Musamire, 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 Musamire. Ale senga, senga, ma, senga luketo, senga, hey, senga luketo, senga, ama, senga luketo. Senga, aye, senga luketo. Mutaratadza Darlington Muchengeti. Asenga, ama, senga luketo. Manipatsa mavuto, manipatsa kulila. Ini na iwe, tili kuyimila nzawi. Ini na iwe, tili kuyimila nzawi. Ungandipa marwadzo, ungandipa kuchema. Ini newe, tili kumirira nguva. Ini newe, tili kumirira nguva. Tandizo la mbuye, tilo la likulu. Ini na iwe, tiyembekeza mbuye. Tandizo la mbuye, tilo la likulu. Ini na iwe, tiyembekeza mbuye. Ambuye, ambuye, muchidanitse chafutika, inu ambuye. Mwari, mwari, mutiyambutse charwadziwa, imi mwari.
regai ndingovhura hapwa mbichana kuti pakamba kanonzi Mwamuna pari kutaurwa nenyaya yechikwambo. Regerai ndingovhura hapwa mbichana chete kuti pari kutaurwa nenyaya yezvikwambo. Tichazovapa mukana wekuti vachazotitsanangurira kuti zvakamira seiko matracks acho ese. Kune vari kutibata ndikuchingamidzai pachirongwa handitone patiri kukurukura nevayimbi. Muzakanga ndosubscribe kumafaro huchi mwaita like and share zvibva zvaenda kumberi. Mugoma Boskizi, yes, tingada kuziva kuti zvakamira sei. Tinoziva kuti tiri munguva yelockdown. Kunoku zviri kuita zvichiiza. Hameno kuti kuZimbabwe uko zvasei. Tichitarisana nenyaya yemashows. Mati matanga here kana kuti mati matenderwa here kuchitanga kuita mashows. Tingati panyaya dzemashows zvinhu zvese zvichinge zvakaringana aiwa mashows tinoita, asi nekuda kwedambudziko rakawira pasi rose iri reCovid-19 takambomira kuita mashows, asi hatina kumira kunyora nziyo nekutsikisa. Tiri kuisa mudura kuitira pazvinongonzi zvaita tinoda kuti vatsigiri vedu nyota imbopera, tichavapa nziyo kusvika ivo vati zvakwana, nekuti zvachazvipereka. Tinobva tichingopiwa tichinyora tichitsikisa tichinyora tichitsikisa. Tinoziva pachasvika pakusununguka kuti tikwanise kupanana nziyo nevatsigiri vedu. Aiwa tichavapa, ngavagare vaziva kuti aiwa mudura tiri kugara tichingokanda zvitsva chete, tichavapa kana nguva yangosununguka. Izvo zvakanakawo kuteedzera mutemo, kuteedzerawo kuti chirwere chisapararire pazvinenge zvanaka chete. Ndinoziva kuti mafaro anenge akatowedzerwa moto chaiwo. Right, totarisa pakunyorwa kwedzimba apa. Munorota here? Munoita sei? Munoona vanhu vari kuzvifambira zvavo motonyora kambo. Munosipowo sei papapa? Shamwari dzangu dzakateerera nevachazonzwa chirongwa pamberi apo vangada kuziva. Manzi ndikataura kuti ndinonyora sei ndinganyepera pasi rose. Chandinoziva ndechekuti pazvaitikira ipapo takutoshanda nezvayo somwe yacho. Kurota, kufunga, kuona zvese zviripo ipapa. Tinoshanda nezvatinenge tangowana zviripo. Hapana chandinganyatsoti ichi ndo chatingati chinotipa nziyo, asi kungoti mawira zvatongoita ipapo. Ndo maitiro ndo zvandingangotaura, nekuti ndikada kutaura kuti ndinorota, dzimwe nguva ndinogona kunge ndakatotarisa kudai ndototanga kutonzwa chatoo chimbo chakutoimbika. Dzimwe nguva ndinogona kungofunga ndichibatanidza zvinhu ndotonzwa chatoo chimbo. Saka hapana chatinganyatsotaura kuti ichi ndo mhando yekugadzira kwatinoita nayo nziyo dzedu. Aiwa ipapo hapana patinobonyatsoti apa chaipapa. Asi chandinongoziva ndechekuti mumagumazvo tinopedzisira tabatanidza mazwi edu kuti abude nechimbo chatingati chinokwanisa kuteerereka nevatsigiri nenyika yose kunzoko. Tofambira pamberi zvedu nechirongwa. Yes, kune vari kutibata ndiri kuchingamidzai pachirongwa huchi pasina nyuchi. Ndini wenyu Mafaro, DZ Studio South East of England. Tiri kukurukura nemiyimbi mukati menguva dzino. Yes, hurukuro yatakaita nawo yatakukupai mukati mezuva ranhasi. Muimbi weZimbabwe anorova mhanzi dzeZimbabwe kumhuri yeZimbabwe dzichirohwa nemushamarari weZimbabwe pane vinyoro reZimbabwe. Pakadiko apo. Right, mawanzwa achitaura nyaya dzekunyora havaroteswe, vachitongoona kudai kana kutongonzwa vanogona kutopuwa kambo. Ndo zvimwe zvezvipo zvisina vanhu vese izvozvo. Mumwe nemumwe ane chipo chake. Right, rega titase pamakolabha apa. Mune vamwe vaimbi here vamati maimba navo? Ndinoziva kuti timu ramunobata naro rese vaimbi. Yes, ana Mukoma Gatsi, ana Mukoma Banamandipota, ana Sukuluza. Yes, idzo isimbidze basa idzo. Kune vamwe here vasiri ivava vamati maimba navo, vamashaya navo mastages, mashows umo. Zvakamira sei papapa? Pavaimbi vemuZimbabwe ndakaimba naNewton Gomba wechikwata cheorchestra naPitapi, Bernard the Boss Mandipota weNakiso Express, naSungura President anova Albert Gatsi anova mudzidzisi wangu pane zvemimhanzi izvi. Ndo vaimbi vandinobata navo, uye ndakasununguka kubata nevanofarirawo zvatinoita kabatiro kedu. Takasununguka, tinovati ngavauye tinovatambira nemaoko maviri. Ndakatombobatsirawo muimba anoitwa Elmark anoimba nziyo dzehip hop, asi ndaingomupa yatingati advice iya kusvika
asumukirawo nhasi atova muimbi ane mbiri. Izvi zvinondifadzawo mumusic career yangu kuti ndinotoonawo ndakabatsirawo akutoonekwawo akutoverengawo music industry imomo. Chinhu chinofadza kunyanya. Vamwe ndo vakazoimba nzi zvakanaka zvakadaro, tikanga tataura daro ka ndibabashero zvakanaka zvakadaro zvakadaro zvinodiwa nemunhu wese kana nani zvake. Yes, ndo zvatinoda izvozvo zvakanaka zvakadaro, kubatsirana, kusumudzana, kushanda nevamwe, uchidzidzawo uchidzidziswa. Yes, uchidzidzisawo futi ipapo ndo mafambiro azvinoita. Aiwa, tinozvitenda izvozvo. Totarisa kapa inspiration. Imi muri munhu akazvarwa here mumhuri yekuti ine vaimbi baba namai, kana kuti kudzinza kwenyu kwanga kune vaimbi, kana kuti zvinhu zvamakangoona kuti vakomana ava marovera vari kuita magitara ndingazvidi izvi, munhu wodzidzira otoona aika inga zvakutoita. Yes, ndivape vaimbi vatingati they were source of inspiration kuti muzopindawo munyaya dzemagitara idzi. Ini ndakakura ndichiyemura vaimbi vatatu, mukoma Leonard Dempo, mukoma Simon Chimbetu na Tongai Moyo Dewa. Mukatarisa ndinodzokorora zvandamboimba zvaiitwa izvi nangoma Leonard Dempo, kusawanza mazwi. Mukoma Simon Chimbetu mukavatarisa vaisawanza mazwi ekuimba, kusanganisa sungura nerumba, izvi zvaiitwa naTongai Moyo. Ndokusaka mukateerera musambo wedu hausisiri sungura chaiyo, taakuti surumba, nekuti takasanganisa sungura nerumba, saka haisisiri sungura haisisiri rumba, wamubatanidzwa uyu. Ndikati ndo vaimbi vakandi-inspire kuti ndizosvikawo kufarira kupinda mune zvemimhanzi izvi. Ndizozvo munhu wese anetone munhu waanoita look up to. Yes, for inspiration. Aiwa, tinozvitenda kuti makaona mabhigidhara varidzi vemusambo toti varidzi vemusambo nekuti aiwa vairova musambo. Yes, panguva yacho iwayo ndo watakakurawo tichinzwawo iwayo, zvokuti dai ndakazoitawo muimbi dzimwe dzenguva ndaitoti ndo vakatondiinspirewo iwavo. Zinaiwa isi zvedu zvakazoenda kunokuku kushamarari uku ndo kwakazobudawo chipo cheduku. Kune wangu wataitoti dai ndikazotaurawo sanhingi. Zvinofamba zvakadaro, Mwari anotipa zvakasiyana siyana. Muri yeZimbabwe tiri pachirongwa chatinokurukura nevaimbi, chikamu chechirongwa kuchi pasina nyuchi, munochipiwa nenyonyi Mafaro. Ndiri pano zvangu paDZ Studios paSouth East of England. Tiri muRuhwa Bromley, mandiri kubatana nemwana wakaberekerwa kuhwedza kwachigwedere kumuti usina gavi. Yes, ndokumusha kwavo mukoma mukoma Boss Kisi nechikwata chinonzi M Expresso. Album ravo itsva rinonzi zvashe hazviperi. Right, rega tidzokere pakambo paalbum toda kuti kambo kanonzi nguva yenyasha. Yakamira seko nguva yenyasha? Unoziva here kuti idzi inyasha, kana kuti unoda kutozoudzwa kana kududzirwa nevadudziri kuti aiwe idzi dzanga dziri nyasha idzi watotamba nadzo panapa? Rega tikanzwe kambo kacho. Vamakabanyasha vakadzisungisa zveka nekusasira. Handidi kuvasa maipotifa Mwari wangu. Vamakabanyasha vakadzisungisa zveka nekusasira. Kuchaseve vakoma vaJosefa Mwari wangu.
vamanga manyasha vakadzitengesa zveka nekusasika. Sevakoma vaJosefa mwari wangu vamanga manyasha vakadzitengesa zveka nekusasika. Inyasha, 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 inyasha mwari wangu. Inyasha, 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 inyasha mwari wangu. Pandiri baba imi ndizive seivo yave ndigare ndichiziva. Kutungamira nyika inguva yenyasha, vanotungamira vapeiwo njere zvamakaita Solomoni. Baba vevana vangu inyasha, ndokumbira simba ndichengete vana ava vamakandipa. Amai vevana vangu inyasha, ndokumbira simba ndichengete vana ava vamakandipa. Inyasha, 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 inyasha mwari wangu.
kwanzi yave kana nguva yenyasha yakwana dai mazoitawo kuti ndizogara nichiziva kuti aiwa idzi inyasha idzi. Yes, hanzi maipotifa vakatambisa nyasha. Yes, vakoma va Joseph. Yes, manandiregerawo ipapo. Vakoma va Joseph vakatambisa nyasha ipapapa. Nyasha unodziona ndeisteko, unongona zvinhu zvako zvakuita zvazvanyenge zvichiita wakumbira kuna Ishe Wamasimba Ose. Kambo karubva paalbhamu zvashe hazviperi Mugoma Boskise nechikwata M-Express albhamu ravo ravakabva kutiburitsira muna December, ndo ratingati ndo richiripo riri kupfungaira hutsi kune vasina albhamu irori. Munoda kundibata, namba dzangu dziri 07861783929 mondibata ndokukonektai naBoskis mawaisirawo mbichana nekuti vanoda kudzokera mustudio zvakare. Right, rekatipinda muchitoro kaka timamwira. Welcome to Zimnet Radio, your 24/7 internet radio station. Zimnet in a flavor, Zimnet in a danger. One time in a flavor, Zimnet Radio, Yakabaka. Let's do it! Zimnet in a danger, Zimnet in a flavor, Zimnet in a danger, Zimnet in a flavor. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live 24 hours a day. This is Zimbabwe's #1 Zimnet Radio. Tune in for your favorite bits, tunes from Zimbabwe. Zimbabwe's #1 internet radio station, broadcasting to you live. It began in Africa. Are you tired of medical aids, shortfalls, expensive hospital bills, and having to travel to get medical attention? Responsive Healthcare Services provides unique home-based healthcare solutions throughout Zimbabwe. Responsive Healthcare Services takes care of all terminally ill conditions in the comfort of your very home. We offer unique personalized healthcare solutions, all from checks, care visits, and full life support. Some of our unique home-based services include nurses' care, doctors' care, and nurse aides, taking bloods, monitoring chronic diseases such as diabetes, blood pressure, asthma, and others. For your convenience, we provide full medical reports for your employees, COVID-19 testing at renowned laboratories, and deliver medication right to your doorstep so you can never worry about anything ever again. For those living in the diaspora, here is a perfect solution for providing dependable health services for your loved ones here at home. Contact Telmore in the United Kingdom on +44 775 794 7297, or locally Rumbi +263 773 684 206, or Jane +263 783 584 758. Responsive Healthcare Services, availing high-quality healthcare right in the comfort of your home. In touch with the best online station, Zimnet Radio, bringing you nothing but the best. Right. Kune vari kutibata tinokuchingamidzai pachivara. Yes, musha usingagashidzwe vaenzi azviite zvakanaka. Munoda kuti musvike muona kuti aiwa isusu tiri vanhu vanofara, saka ndimiwo mubva mafara. Tiri pachikamu chechirongwa uchipasana nyuchi pandiri kupai hurukuro yandakaita naMukoma Boskise vanobuda zvavo nekuhwedza kwachigwedere. Muti usina gavi ukakwira hokoyo unodonha kuti po akuti gwengwendere kudonha. Right. Mugoma Boskise, right, neexperience yenyu imimi yamanayo mukati memimhanzi nekushanda nevamwe vaimbi muchionawo zviri kunyatsoitika music industry. Isusu tinogona kutadza kunyatsoona kuti zvakamira sei, asi nekuti imimi ndo mamuri kuopareta muri muchinyatsoona kuti apa mungade kuti ionesawo here kuti zvii zvamungafunge kuti zvingada kuita kusumudza vaimbi kunyanya vachiri kutanga, uyezve even vamwe vaapakati kana vamwe vakatanga kudhara asi kuti unzokukurumbira kwavo kunenge kuchinetsa. Ndezvipi zvamunofungawo imimi zvingade kuitika? Mafungiro angu vaimbi vemuZimbabwe
vakava nerutsigiro kumastudios anopa mikana yakaenzana kuvaimbi vese zvingatinakire chose. Zimura chaiyo inotsikirira vaimbi pane kuvasimudzira. Mapromoters zvakare ukaona auya kwauri anenge aona mukana wekuzvipfumisa iye kwete kukusimudzira. Ndiwo zvakare vanokonzeresa kutsikirirwa kwevaimbi vari kusimukira iwo mapromota iwaya. Vane kakupesvedzera kavanoita kuti vaimbi vadiki vari kusimukira vatsikirirwe zvikwata zvavo zviparare nekuda kwekahunu kavo kavanoita. Ndichakataura kumberi ukahunu ikako. Machallenges atiri kusangana nawo haisi nyaya yemainstruments. Vaimbi vari kusimukira vanotya kutaura chinhu ichi, vanodyira poison kunyara. Point yekutanga, kutsikirirwa nevaimbi vakuru chaivo. Akaona kuti uri threat kwaari, akanzi napromota uite show naye, anoti haadi nekuti anoziva kuti iye ndiye crowd puller ipapo. Anoziva kuti promota nekuda mari anotomuteerera. Chechipiri, kushandiswa uchinzi supporting act pasina chaunowana. Apa main artist opiwa mari, vaunobata nawo vachada chouviri kubva kwauri, zvinozokonzeresa kuparara kwezvikwata. Chechitatu, madjs dzimwe nhefenyuro anotengwa nevaimbi vane mazita uye mapromota kuti vasaridze music yako iri kuitwa marequest nevanhu. Unonzwa DJ achiti ndashaya yamasarudza, ndawana iyi asi dziri paalbum rimwe chete, chinova chinhu chinoshamisa. Ndofunga vari kuteerera chirongwa kana kuti vachazonzwa kuna nayo YouTube, kana kuti chirongwa tichachisa kuna nayo YouTube, manga musingaziziva kuti ndo zvinoitika kuti zvedi unonzi uri supporting act. Pane muimbi anenge aripo anenge ari kunzi ndiye the main actor naika, iwewe unoridza ipapo pofanodziisa dariro haupuwe chinhu. Uyezve zviri kunzi masponsors vamwe vanototsikirira vaimbi, vamwe vachitengwa kutsikirira vamwe vane zvipo zvavo, ende vamwe vaimbi vane vakuru vacho vachibhadhara vamwe vanhu kuti mari vachibhadhara vanhu mari kuti manzi dzisaridzwe. Saka pakaipa. Ndosaka tichitiwa naZimbabwe isusu hatimbobva ukaona munhu anobudirira umwe munhu ndosaka achizongoita zvinhu zvake akanyarara, nekuti vanhu ukaziva kuti munhu ari kuita zvakadai, 1 wakuromberwa, 2 wakutanga kutaurwa azodai akakuudzai makumitira godo. Saka toita sei nai? Komana ngatiite vanhu mani, ngatiite vanhu, ngatisumudzane. Tinongoramba tiri wepasi, ende matimambozviona here kuti anokutsikirira wacho iye anotongoramba wari pasame level. Uyo ari kuda kukwira uyu haachasumuka nekuti ari kutsikirirwa. Vana veZimbabwe naye vakomana toita sei? Munosvikira mukufa. Vamwe vanosumudzana, vamwe vanosimudzana, vamwe rega ndekezi kutaura zvakanyanyisa, asi mazvinzwa mega from the horse's mouth. Isu kana takuzozvitaurawo ana Mafaro tinenge tatozvinzwa kune vaimbi uku. Saka musazofunga kuti tinosona mabhodhoro. Yes, kuna vamwe madj anotobhadhara kunzi usaridze song yanhingi nekuti song yacho pamwe inenge yaita kuti zviitei unowanei pakadaro ipapa. Anyway, muri yeZimbabwe ndosaka tichikunzirai vaimbi pane penyuro Zimnet Radio yamunobata pa www.zimnetradio.com musi wechishanu chirongwa uchi pasina nyuchi neni wenyu Mafaro. Yes, ndakabata zvangu mushina ndiri kuno south east of England, ende mamwe mapromota zvakare ari kunzi hanzi umwe anenge atoona kuti patoita gepe rikuda kusenzesa waita kahiti, vanhu vabva vapemberera, anobva afunga kuti apa ndakutoita mari nemuimbi, mozoita madhiri achona dzimwe dzingowo kutiza futi. Saka kumana kuitawo here uku kuitawo here, ndati kuitawo here. Anyway, ndo zvinonetsa. Rega titarise zvedu kurira kwemhanzi mumaradio stations imomo zvakamira sei. Tiri kuda kuita follow up nenyaya yekutsikirira. Muri kutsikirirwawo here futi imomo mumaradio stations? Isusu panapa we try our best. Handi kunyeba, asi vaimbi makawanda zvokuti ukaridzwawo ukanzwa zvatizika kuda kutopa vamwe chance
Bozi panapa isusu hapana DJ, rega nditaure kuti hapana DJ ari very close to each other. Vamwe vari kuAmerica uku, vamwe vari kuAustralia, vamwe vari kuSouth Africa, isu tiri kuno kuUK. kuUK kunoku vamwe vari kunana Leeds, kunana Manchester, kumusoro uku. Hatitomboonani, vamwe hatitotongozivana zvemaredhiyo kudai izvi. Hatisati tatomboonana in person, anomaona. Saka yes, nyaya yekuti tizoti uyu ngaadurise mari, uyu timuridzire mari, timuridzire mhanzi dzake, panapa hatidaro. Isusu tinotorwa fair game. Fair game. Mhanzi dzikauya tinoplaya and tinotrya all our means kuti muimbi wese anzwikwe. Right, chitibatirai ipapo mukoma boss. Ehe, zvakamira sei radio stations ikoko Zimbabwe. Totombobvunza ukazviri ikoko, ndimi mungatotibatisa. Dzikurira here mhanzi pane benyoro. Kana kuti kutonzibvisa ikoko. Kana kuti hanzisa extra page. Kana kuisa yemheno chemuhomwe kuti album rako rirohwe. Nekuti panongo muimba akazondibatisa akati mukoma Mafaro, nyaya yachona kunoku ndeyekuti kuti uridzwe paredhiyo dzimwe dzenguva unoita kunge uri kutamba flipper. Makambotamba flipper naika kagame kai kanonzi flipper kanoitwa mabhora kai panopererawo mari yako. That's the end of it. Saka unotoda kutoramba uchitowedzera kuti uridzwe. Ameno ndinongonzwawo kune vaimbi. Ndibatisewo ipapo mukoma Boskis. Kuno kuZimbabwe tinotenda Radio Zimbabwe. Vanhuvevo vanoridza mimhanzi yedu, madjs eko variko vanoshanda nesu. Kuzotiwo National FM ndivo vanotisimudzira kusvika patave zuva ringadze nhasi. Asi kutaura chokwadi dzimwe nhepfenyuro idzi hapana hatingadyire poison kunyara baba. Radio Zimbabwe neNational FM ndo nhepfenyuro dzatingatoti ndo dzatinotovimba nadzo kuno kuZimbabwe. Idzo dzimwe idzo ndinoona sekunge vakanyanya kurerekera kuvaimbi vekunze. Vanokanganwa kuziva kuti muno muZimbabwe mune vaimbiwo varimo vanoda kusimudzirwawo. Saka isu hatichatomboedzawo kana kutsikawo kumisuwo yavo kuti tinovapa mimhanzi yedu, kutongovatarisawo vachiita zvavanoita. Nekuti unomboedza kumbotanga uchanyengerera, so unozoona kuti izva zvibude bai uzopedzisira wasiyawo zvakadaro. Saka Radio Zimbabwe neNational FM ndo dzatingatotaura kuti pamimhanzi yedu, madamba refu edu ese atakaburitsa ari mana, aiwa ukoko ndo kwadzinoridzwa uko. Ipapo regerai nditaure kuti hatiziviwo zvedu kuti mashandiro evanhu vanoshanda sei. Isusu tiri kunoku, rega nditongokubatisewo zvakare kuti tinomboteererawo zvedu nhepfenyuro dziri kunoku. Yes, ukanzwa parira kane African beat, ameno kuti kanenge katobva nekupi, but dzawo ndidzawo. Vanosumudza vaimbi vavo vachirova dzawo kashoma handikati kashoma. Ameno pamwe zviriko ine hanzi ndatombonzwa kana kambo kana keni Zimbabwean artist kachiridzwa mune radio stations kunoko. Ndagara kunoko akaona kutaura tatoita zvichoneka izvo, tatochonera kunoko. Handisati ndambonzwa yeni kambo kana kuZimbabwe kachinzi kemuimbi weZimbabwe kachinzi kakurohwa kana kuti papa heart whatever. Saka ameno pamwe I don't know. Rega ndinyarara hangu ipapo, asi isusu paZimnet panapa rega nditi 99.9.0 yeah, 99.9% mostly is Zimbabwean music. Ndo zatinogona izvozvo. That's why we are the #1 internet radio station. Ndo zveduwo izvozvo izvi. Vaimbi maartist mazhinji vese vanobata basa panapa vese kazhinji kacho 99.9% is music. Ndo zatinoda izvozvo. Kana isu hatibude muZimbabwe, hatibude, ine handibudemo, handimbobuda. Kana kujamba bhodha handijambe. Ndorova mhanzi dzavana Zimbabwe nekuti tikaregedza kudzisumudza isusuka ndiani achadzisumudza. Handimukuona nyaya yacho. Aiwa tinotenda vari kusumudza mhanzi dzevana veZimbabwe wherever kwamuri. Yes, mapati imo muchirova dzevana veZimbabwe ichifamba zvakadaro. Right, mukoma boss ndo watinawo panapa, Boskise. Album rawo zvacho hazvipere. Tombotarisa mustudio pamunopinda muchinorekodha, munozvibheka here kana kuti munodawo kushandisa mamwe mazwi anokubheka kuseri uko? Pamavocals
muimbi pamariesal ndipo paanoona kuti voice iri rinoita kana kuti hariite, asi vazhinji vave kuita zvese vega. Malead vocals nemabacking vocals zvinova ndizvowo zvandinoita, nekuti iwe wega unotonzwa kuti apa pandaimba apa pane buri iri, apa pane buri iri, uye mazwi ako anogona kunogarana. Kunyange ukaedzako kunasiyanisa asi anogarana achivhara maburi aya, zvinopa kuti music yako ive neudzamu, zvinoita kuti uzonzwika kuti uyu munhu ndiye anonzi Boskis uyu. Ndizvo zvakare zvinozoita kuti ukaimba nemumwe muimbi, vatsigiri vako vanokurumidza kuzvinzwa kuti pane mumwe akabatsira pabasa iri, nekuti vanenge vakajaira izwi rako iwewe. Saka ukazoimba nemumwe vanozvinzwa kuti aiwa pane mumwe akapindirawo pabasa iri kuti zvinhu zvedu zvibude zvakanaka. So ndingati vaimbi vazhinji mukateerera vakuzviitira malead vocals nemabacking vocals vega, ndo zvinoumba chinhu chinonzi iwewe, chinoumba zita rako iwewe semuimbi. Regerai nditi patinobvunza vaimbi mibvunzo iyoyi, no answer is wrong, no answer is right, nokuti each and every individual is unique. Munhu anozviitira zvinhu zvaanonzwa kuti ndo zvaanoda. Mumwe anoda kushandisa backing vocalists kuitira kuti mazwi asiyane achikavana. Yes, saka musazomaka nhaka, musazomaka akuisa mastar nemagudhu nemarong nemax, nekuti muimbi wega wega akasiyana. Muimbi anoita zvaanonzwa mwoyo wake uchida, zvaanonzwa kuti vatsigiri vanomutsigira ndo zvavanoda. Muri yeZimbabwe tiri pachirongwa pachikamu cheuchi pasina nyuchi chatinokurukura nevaimbi. Yes, muimbi watakakurukura naye tichikupai hurukuro yake nhasi ndimukoma Boskis vanobuda zvavo neparuwa apo. Yes, paBromley ruwa takananga kwaMutare. Yes, kusikumusha kuhwedza kwachigwedere kumuti usina gavi uko. Ukakwira muti usina gavi wadonha nekuti ukatyoka tinokunongera pasi. Yes, tinokunongera pasi wadonha kuti bu pakaipa. Right, rega tione panyaya yenhingirikiniri yekuwanikwa kwemimhanzi. Mhanzi iri kuwanika kupi? Vanhu vanobata imimi here kana kuti mune kwairi kutengeswa mozonzi uyai mutorewo mari dzenyu? Zvakamira sei ipapa? Isusu nziyo dzedu tinotengesa tega. Takadzidza kubva pane vaimbi vakatitangirawo. Iwo unonzi tabuditsa kana kuti 20,000 copies, iwo vanenge vabuditsa 150,000 copies. Zvakare wonzi iwewe takurekodha nefirst party, wonzi recording company ichatora 88%, iwewe muridzi webasa wonzi unotora 12% chete. Asi ukatarisa CD kugadzirwa kwaro kana kuti muzuva ranhasi kuti rinzi ragadzirwa rasvika pakurira CD risina sleeve, unoona kuti 50 cents chete. Iwe ukazoritengesa $, unenge uine 100% profit. Saka ipapo pakuzonzi 88% yotorwa nerecording company, ukatarisa makosta avanenge vaita wofananidza nemunhu aita third party yekuti azvirekodhera ega ari kuzvimaketera ega, unotoona kuti aita third party anotodzora makosta ake agotoita profit. Saka vaimbi vazhinji vakazodzidza ipapo kuti kutoita third party kunenge kwakati nakei. Mukazvitarisa ndo zvakakonzeresa kuzoparara kwanaGrama izvozvo, zvekuti vaimbi vakange vazosvinura vakuona. Saka hapana kanga achada kuenda kunorekodha nawo nekuda kweutsotsi ihwohwo hwavaiita. Saka takadzidza ipapo. Saka tinongoito mathird party edu torekodha, toita zvese, tozoita distribution and marketing tega zvakare. Toti kana tanyura tega, tazvinyudza tega. Kana tasimukawo tinenge tasimuka tega. Saka basically ndingati ndo zvatiri kuita isusu seMexpresso the Sungura Machine, tinotengesa tega music yedu. Ndambozvitaura hangu kuti ndosaka tichida kuti tinzwe kubva kune varidzi venyaya vanofambira nyaya dzacho vaimbi ava. Muri kunzotsananguro dziri kupuwa namukoma Boskis watiri kurukura nawo, muimbi weZimbabwe, 4 albums under his belt. Album ratakabata rinonzi Zvashe Hazviperi, rine dzimbo dzatiri kufamba nadzo. Yes, mhanzi kana muchidzida dziri kuwanika kwavari. Tisati tapedza chirongwa ndichazotova tipe macontact details nenge
vanenge vachidawo kuti ndimusanganise navo, yes, unokwanisa kundibata pa 07861783929 07861783929 UK number iyoyi ndokwanisa kundibata ndokuconnecta na Boss Kise. Ngati subscribe ika pa mafaro weche pa YouTube apa zviende kumberi, tiwedzere moto, manzi evana Zimbabwe ende kumberi mberi. Right, rega tidzokere pa album. Ndida kuti nditore kamba kanonzi munochema naye ndiana anochemedza vamwe apa Roy anenge achinyatsoziva zvake kuti ndiauraya munhu panapa, ndiaita zvese izvi achitoazoziva asi anouya achitochema yowe apa ndiye vari kuswera vachimwa ropa remunhu wavauraya, zvinhu zvavo zvinenge zvapunzira munhu pasi vachinyatsoziva. Reka tikanzwe kamba kubva paalbum Zvasha Zvipere. Mokili mobimba oyo kasikoyo toye na ye mwana maya Bosikisa moto munene na Zimbabwe bamisisia likolo yoka koyemba munochema naye zuva renhamo, munochema naye muroyi munochema naye zuva renhamo, munochema naye achiziva ndini ndadzimba. Muroyi munochema naye zuva renhamo, munochema naye achiziva ndini ndadzimba. Ndini ndadzimba ndini ndadzimba ndatorera vana mai vavo. Ndini ndadzimba ndini ndadzimba ndatorera vana mai vavo.
pasi. Ugona muroyiwe kumurungira ti nemukaka wekasi. Jamubei wangu kuti anyarare, jamubei wangu kuti anyarare, anyarare, anyarare kuchema. Jamubei wangu kuti anyarare, jamubei wangu kuti anyarare, anyarare, anyarare kuchema. Jamubei mashi uyu kuti anyarare, jamubei rugare uyu kuti anyarare, anyarare, anyarare kuchema. Jamubei shubi uyu kuti anyarare, jamubei gari uyu kuti anyarare, anyarare, anyarare kuchema. Jamubei sofi uyu kuti anyarare, jamubei eti uyu kuti anyarare, jamubei talendi kuti anyarare, anyarare, anyarare kuchema. Yehuwe, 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 nyarara kuchema. Pandepenyero panapa kana kuti regai tiri pabasa isusu hatina vanhu vatinotuka isa tituke vanhu nekuti hazvisi mudna asi pane kuimbwa kunoimbwa nevaimbi kwekuti pamwe pachona unongonzwawo kuti zvakangonaka kuti rega nditsinhire. Yes, it's a commentary. Yeah, saka musazoti muchamarara atuka vanhu nekuti pane mumwe muimbi akazoti hanzi zono ukaita godo wafanana nemuroyi, hanzi godo rinorwadza akaritakura ende kugodokera chinhu chaitwa nomumwe munhu same nemuroyi amene kuti muroyi munhu akaita sei. Pana muri kunzwa kamba kanonzi munochema naye achiziva zvake kuti ndiye akonzeresa, atsvaira mubereki, atsvaira baba, atsvaira mai, atsvaira mwana, achinyazoziva hama dzese kupera izvi anenge atoriziva zvake kuti ane chibhokisi chake chiri kutsvairisa vanhu.
munochema naye muchitobatana maoko achitokontribhuta nechema, asi ndiye anenge aita sei akonzeresa. Kamba karubva paalbum rakanzi zvasha zvipere ratiri kufamba naro kubva kune muimbi wezimbabwe vari mubromley muruwa umo mukoma Boss Kiss. Right, rega tioneka panapa kuti mungade mumbotipawo rundown here dzimbo dzatarowa dzese idzi manje kuti dzakamira sei. Ndinozoti tasarirwa nekamwe chete katichazorowa mukupendera hurukuro, asi dzimwe dzacho 5 dzese dzapinda. Saka mungade nguva ineka ndo yandiri kukumbira kuti mumbotitsanangurira matracks achona one by one. Right, track number 1 inonzi Chimamuna. Bwanje anzanga, ine ndafika pano pamuzi panga pachita Chimamuna. Ndiri kureva kuti munhu anenge awirwa nedambudziko, iyi song iyi iri based on a true story. Idambudziko rakawira mumusha rekuti mumusha makange maita chikwambo chikange chakuparadza upfumi hwese, chichibata-bata nekuvana, vana vasikana vasingaroorwe, vana vakomana mabasa achingopera zvisina tsarukano, pfuma chaiyo yavanoshanda yanga isina chainoshanda. Saka takaona kuti dzimwe nguva tikataura matauriro iwaya munhu achatsiurika akasiya mabasa ake iwayo, asi taingomuzivisa bedzi kuti zvese zvaungaite ungabate ukaita sei, isusu tinochema kuna Mwari, Mwari ndivo vachatidzivirira, uye tese takangomirira nguva zuva rekuenda tichizongonosangana nekutongwa kwemabasa edu atinenge takabata pane rino zuva. Saka Chimamuna izita randikati rechinyanja ratinenge tichingotaura nezve tichitaura chikwambo. Track number 2 kudzidzisa Gudo Museve, based on a true story futi. Ndaiona vanhu vaingotaurira nyaya dzavo kuvanhu vavaifunga kuti vabatsiri, asi nekuedza kwezuva vaizoparadzwa nemazwi avo. Vanhu vakushandisa mazwi aya avakaudzwa, vachitaura vachiudzwa vachifungidzirwa kunzi vachave nerubatsiro rwavangaite, asi ndakazoona vapandukirwa nemazwi iwayo akuvaparadza, vakuzochema zvakare. Saka ndakazongotora hangu semufananidzo kuti murume ari kutaura nemudzimai wake kuti ziva munhu wokuudza, ukadzidzisa Gudo Museve ukafuratira richakubaya. Saka ukaudza munhu zvakavanzika zvako iwe, chenjera kuti mangwana ndizvo zvaachakushandisira kukuparadza zvakare. Ndo zvandingangoti muchidimbu ndo zvinoreva chimbo ichi, kuti dzimba dzose dzatinoona idzi dzine matambudziko adzinawo, asi vazhinji vacho vanoafukidzira, havangosumudzi hapwa. Ndosaka ndakazoimba kuti chakafukidza dzimba matenga, pamwe pane huswa pamwe pane rata, asi ese matenga. Hauzive dambudziko riri mumba maningi nedambudziko riri mumba maningi, asi zvese zvakafukidzwa nematenga. Mumwe abuda muimba yehuswa, mumwe abuda muimba yemarata, vose vane matambudziko avo asi havatauri. Saka ziva wekuudza matambudziko ako kana zvakakukoshera. Kambo kanonzi Kujaidza Chigure, kambo kari patrack number 3. Pane vanhu pedza nguva vachirera godo, vachitadza kurera vana, hameno kuti vachasvikepi nazvo, asi Mwari neuchenjeri vanoviga zvipo zvavakatipa muropa. Nekuti track number 4 inonzi iyo Nguva Yenyasha. Kungokumbira kumusiki kuti atirangaridze kana nguva yenyasha ichinge yakwana, tisazoitawo sana mai Potifa vakapiwa nyasha vakatadza kudziziva vakasvika pakudzisungisa. Vakoma vaJosefa chaivo havana kuziva kuti kuberekwa kwaitwa Josefu mumba mavo inguva yenyasha yavakapiwa yekuti ichazovararamisa kumberi, asi nekuda kwekusaziva vakatotengesa nyasha dzacho, asi mumagumo enyaya yacho vakazoperera vari padziri, vakutoita dzekutodembera futi nyasha idzodzo. Saka chimbo chandinongoti Mwari varangaridze mumwe nemumwe kuti paanopiwa nyasha dzake
agodziziva asadzirasi, agogara akadzichengeta kuitira kuti zvive zvakanaka mukati mekurarama. Track number 5 yedu iyi inonzi Munochema Naye. Mukaiteerera track yakangoda kufanana naChimamuna. Pane mumwe muimbi aripo ipapa anonzi Gift Katolika. Vazhinji vanomuziva nekuti Shiga Shiga. Mukamuteerera munomunzwa aripo ipapa. Takashandawo naye zvakare. Munhu akangofarirawo pataigadzira damba refu. Akanzwa achida kushandawo kuisawo izwi rake ipapo. Kambo aka vazhinji ndinoziva vane mubvunzo nekambo ikaka. Ndinogara ndichibvunzwa nevakawanda kuti kambo aka ndakakanyora ndichifungei. Ndakaona zvinhu zvakaitika, true story zvakare. Iyo iyi damba refu iri mukaritarisa rakazara nezvinhu zvakaitika mukati mekurarama. Pane rufu rwakaitika, so taitoona kuti uyu munhu uyu ndiye akonzeresa uyu, asi parufu pacho waitoona achitochema kudarika vamwe vaivepo, achiratidza kurwadziwa asi achitoziva zvake kuti ndiye akanga akonzeresa rufu rwacho. Saka kuti mumuudze direct, takangoona zviri zvinhu zviya zvokuti zvinozobara ruvengo kana godo, asi tikangozvitora tikazvisa mumimhanzi kudai, vanonzwa, vanoona vagoona, vagoziva kuti zvakati ndo zvakaitika. Asi haini nangu handichika kuzvitaura zvinhu zvakatoitika zvandinotoziva pane hama dzepedyo chaizvo. Chiri chiitiko chinosuwisa mukurarama, asi varoi nekuda kwokushaya nyadzi unotomuona achitomirizikawo parufu, asi zviri zvinhu zvavaita sei zvaari kuziva kuti ndiye atokonzeresa ipapapo. This one ndingati it's a true story yandakaimba nezvayo. Kambo kekugumisira kanonzi Zvichakupei, remix yekambo aka. Kambo aka takambokaimba padamba refu rechipiri rinonzi iro Nashe Tinosvika. So nekuda kwevatsigiri vanoramba vachitaura nezvako vachiti dai apa makadai apa dai makadai, takati regerai tiite zvido zvavo tizvizadzise, nekuti isusu hatizviimbireka, tinoimbira vatsigiri nenyika kunze uko. Zvavanenge vataura, zvavanenge vakumbira ndizvo zvatinoita. Isu chedu ndikati kungogadza pamoto, tichingoongorora kuti kukwata uku zvakwata mhimo yacho yakwana here, kana kwakumuona tomuona zvakadaro, tobura topakura, topa kuvadyi vazvo. Kana zvatapira vanotaura kuti zvatapira, kana zvichishata vanotaura sezvakare, sekutaura kwakamboita muimbi. Ndizvozvo zvimwe chete tinongoraramba tiri mugwanza rimwe chete iroro. Pane vamwe vanogarira kushora ndima dzevamwe, kana pfungwa dzevamwe, hatizive kuti zvichavapei. Ndinotora imi mukoma Mafaro pamakatanga chirongwa ichochi Uchi Pasina Nyuchi, pane vaishora asi Mwari vaiziva pamuchagumira. Nhasi tiri pano wani pasi rose kutonzwa Bosikisi wekuZimbabwe vachipakurawo damba refu ravo idzva pachirongwa Uchi Pasina Nyuchi. Toti ikestopa zvese, musanyeperwe mukoma. Zvichakupei zvokushora zvishandwa zvevamwe, hazvina kwazvinokusvitsa izvi. Tsananguro yedzimbo dzese dziri 6 paobhamu zvashe hazviperi madzinzwa. Kana isusu takuzowedzerawo zvimwe, musazofunga kuti tiri kunhongeredza, asi tinenge tatozvinzwa kubva kune vaimbi vacho pachavo pachizvavo. Makadiko muri kutibata Uchi Pasina Nyuchi, kurumisana nenyuchi dzegonera, chikamu chechirongwa cheUchi Pasina Nyuchi. Apa tiri kupa hurukuro dzevaimbi. Tine muimbi mukoma Boskise, album ravo sekutaura kwandaita. Right, mukoma boss, tombotarisa pachikafu apa, kuri kuti mimi mandishanyira hangu. Ichi chamungati ndikakubikirai musingazive, munozvifarira, kana kuti ndinotobvunza yangu kuti mukoma Kisi, mimi muda kuti ndinyatso kubikira ichi chamunyatsoda chaizvo. Mukoma Mafaro dai mavhara chirongwa tisina kudya, ukama wanga watopera, nekuti nangu ndinofarira kudya. Chikafu chandinofarira
Bosikisi vanofarira zvavo sadza nederere uye nyama yakaomeswa ine dovi zvakabikwa nambuya kumusha. Inini ndakanzwa kunzi mave kudya mapitsa, inini handitombozviziva kuti izvizvozvo izvi, asi ndo inonzi nhopi kune here iyoyo. Ndakutotaura zvangu imwe somwe yatiri kutounza inonzi nhopi isi yako, but musazoudza vatsigiri kuti ndo imwe yatiri kugadzira iyoyeyo. Rega ndiseke zvangu panapa, hanzi musazoudza vatsigiri nenyaya yenhopi. Hanzi nhopi siri yako what vabva vandirangaridza. Hanzi tiri muchechika, pane munhu aida kuitirwa surprise birthday party. Meseji iya yabva yatumirwa muchechi yese, munhu abviswa palist revanhu vari kuchechi zvikanzi please ndati ndikuudzei kuti isurprise, musazomudza muridzi wacho. Saka isusu manje takachizoshama kuti ko kana iri surprise, saka imi matiudzirei manje, because imi kana musingakwanisi kuchengeta surprise yacho mega, munofunga kuti inozvichengetedzeka neamwe vanhu here? Saka vanhu vese vanoda kuita masurprise naika, imimi chamunogona kunyora munongoti save the date, finish. Hamutaure nyaya yenyu, nekuti imimi mukanga matozvitaura zvinoda kuitika zvacho, kureva kuti imimi hamutogona kutobata chichi secret yacho. Saka hamuna secret, saka you will never be secret. Handiwaiona huchi pasina nyuchi, pakaipa. Haiwa, saka imimi hamunetse imimi, sadza nederere, zvishoma izvo hazvitomotinetsa, hamutomonetsa ba imimi. Right, muri Zimbabwe ndinodaira kuti maitirwa zvakanaka nehurukuro yandiri kuita, kana nehurukuro yandakaita namukoma Bosikisi. Yes, takuda kuita zvedu round off chirongwa. Right, mungade kuwana here masoko mairi matatu mungade kupa kuvatsigiri, kuvatereri, uyezve kana mune few people wamungade kukwazisa, ndo mukana wachona iwoyoyo. Panguva ino chandingada kuti vanhu kana vatsigiri vazive ndechekuti mimanzi itsamba dziri kunyorerwa kwatiri, asi envelope yacho ari magitari, kuitira kuti tibate nzeve dzedu tikwanise kuteerera. Chakakosha ipapo mazwi kana kuti meseji irimo, kwete magitari. Magitari akangofanana neenvelope. Munhu anotumira mashoko erufu haatumiri ari muenvelope yeblack, anototsvagawo envelope ine maruva yekuti unototambira wakasununguka kwazvo, ototangawo kunyora zvakanaka kumusoro uku, asi mukati macho uzonzwa kunzi nematambudziko mbuya vazotisiya. Asi watanga kuverenga wavhura tsamba muenvelope yakanaka kwazvo isingatomboratidzi kuti ine rufu, asi chakubata ipapo envelope kuti uzosvika pakuverenga meseji yerufu. Naizvozvo magitari aya ienvelope, chakakosha ipapo imeseji. Ngatitorei nguva yekumbosendeka magitari parutivi, toteerera mamessages kuti meseji iri kunzi kudii, iri kumboda kuti tidzidze kuti chii, iri kuda kuti swededza papi, iri kuda kuti sudurudza papi, iri kuda kuti svitsa papi, iri kuda kuti tisasvike papi. Ndo zvandingade kuti vaimbi nevatsigiri tose tizive. Uye ndinoda kuti vaimbi tizive tose kuti tingori one family. Hakuna chinonzi musics, kune music, saka tiri one family. Whether unoimba rumba, unoimba reggae, unoimba kwaito, unoimba R&B, unoimba zim dance, chero rudzi rupi rwemusic rwaunoimba, tiri vamwe chete. Saka kushorana ndati siyanei nako, nekuti zvaunoimba iwe sandizvo zvandinoimba inini, uye hatife takaimba zvimwe chete. Hapana anokunda mumwe nekuti hatiimbe zvimwe chete. Iwe une zvako, ini ndine zvangu. Saka zvekuti uyu ndinomukunda kana kuti haandikunde, hapasiriwo pane nyaya iripo pakuti tidzidze music, kudzidzisana chete nekutandara nekutsiurana. Kuvatsigiri vedu tinoda kukutendai nerudo rwenyu rwekuramba muinesu mukushorwa, mukukudzwa, mumakata, materu, kufara, kusuwa, kuseka, kuchema, mungori nesu chete. Muri chidadiso nekusingaperi. Munokudzwa nekutendwa nerudo rwenyu rwemhando yepamusoro-soro. Tinoda kutorazve mukana uno kukuziyisai
kuti damba refu iri zvacha hazvipere, harisiri ramuchatambisa Krismasi yegore rino. Aiwa kwete, tiri mubishi kubika zvitsva. Damba refu idzva riri kuuya rinonzi changa chirere chamuka, the missile. Tambokwazisana zvangu nevatsigiri, asi pane vamwe vakatikoshera zvakare vanengade kukwazisa pane ino nguva. Ndikati mhuri yangu kumba chinova chipo kubva kumusiki, vabati vechikwata cheM Expresso vese, vatsigiri vedu, maDJs ese anoridza manzi dzedu, vabiki vechirongwa huchi pasina nyuchi, Kepa Lutsi Mundia, Mono Mutuna Kobotswana, nemi wamushamarari DJ Mafaro, Kestopa zvese namai vanokubikira ikumba uko, muti zvanzi nembada yacho mufaro pamafaro ipapo. Kwanzi changa chirere chamuka, the missile ndo album ramuchabata pana December apa. Saka rega ndimbowatsvetera kapanapa. Right, Boskis chimbondiitira uka kakapela ke any of the songs dziripo ipapo. Mapedza kuita kakapela kachona handitika imimi manje mobva maita sei? Mobva matipa ma contact details handiti. Matipa ma contact details mobva maoneka zvabva zvatovharana. Ndinodaira kuti muri yeZimbabwe maitirwa zvakanaka. Ndiye muimbo watanga tiinaye nhasi. Album ravo riripo, riri kupisa moto. Album rinonzi zvashe hazviperi. Marida yes ndibate pa 07861783929. Musakanga no subscribe pa YouTube zvakare pa Mafaro Huchi. Tiendese zvinhu kumberi, maita like, mubva mashare zvienda kumberi mberi. Right, mukoma Boskis vachatipa contact number dzavo. Yes, album riripo, ngatisapotei vaimbi veZimbabwe. Saka rega tinzwe panyaya yachona yapakapa yandavakumbira apa. Wangu nditira kakapera mbichana hanzi chaita sei changa chakarara chamuka. Wakomana imi pakaipa. Right, torai mukana uno mukoma Boskis. Kuvara mhanza nechigero, varume kupedza nguva, ivo vanoona vanoziva pane chapfimbikwa apa. Muroyi chiro anamati, unomuziva nemabasa, ndivo vafambi verima. Unomuziva nezviito, ndivo vafambi verima. Iye muroyi. Vanoda kutibata, munotibata pa WhatsApp 0732406060, kana kufona ipapo panodairwa zvakare, kana kufona pa 0773489294, kana pa Twitter munonyora kuti Boskis zvakabatana, Boskis mbada yacho, ndo pamunotibata ipapo. Boskis mbada yacho official ndo pamunotibata pa Twitter yendo ipapo. Sarai murufaro vadiwa vatsigiri nevateereri vechirongwa huchi pasina nyuchi. Tichipa kutenda kuna DJ Mafaro, DJ Kestopa zvese nekuti kotsvera muchirongwa pamwe chete neMagdallas Real Estates neKibo Entertainment kuno kuZimbabwe vanobatsira muimbi wenyu Boskis mbada yacho. Sarai nemufaro, ngatipei sando dzedu kuna DJ Mafaro. Dakara tasanganazve tinoti sarai murufaro. Timu revaimbi rakaipa panyaya dzemasoko idzi hanzi izvoni muroyi kuvhara mhanza nechigero panotozikanwa kuti pane chapfimbikwa. Akomana imi pakaipa. Muri yeZimbabwe ndinodaira kuti munotenderana neni kuti muimbi uyu akatozvipengera. Manzo album ravo nderechi4, mukanga muchida dzimwe dzachona nhatu dzekupedza dzavakabva kubura. Yes ndinadzo, tinokona kubatirana kuseruko.
Yes, pakaipa vanoshanda nesimbi dzebasa chaidzo ana mukoma Albert Gatsi, ana mukoma Banamandi Porter. Yes, ndo wandiri kuremember mazita avo avataura. Saka zvozoita contact details vakupai, asi dzangu kana muchida kudzinzwa zvakare kuti muzovabata, it's 07861783929. Kune vanofamba neni pachirongwa huchi pasina nyuchi. Yes, munokwanisa kuwana contact dzangu pamafaro huchi pa YouTube. Moita subscribe, moita share. Uyezve tine group rehuchi pasina nyuchi re WhatsApp group. Vanoda kupinda imomo munongotaurwa zvemumanzi chete nekuona kuti tingabatsira sei vaimbi vanoda kupindawo mugroup iroro. Unokwanisa kundibata panhamba iyoyo zvakare 07861783929 UK code. Yes, unondibata pa WhatsApp. Saka zvozoita panhamba kare katichirova kambo kekupedzisera. Yes, kambo kanonzi zvichakupei kushora basa remumwe murume kana mumwe mudzimai zvinokupei. Itiro zvakanaka. Next week tichanga tine mumwe muimbi zvakare. Mwari akuitire zvakanaka muri Zimbabwe. Farirai album iri, farirai kambaka, farirai mushamarari, farirai nepenyuro Zimnet Radio. Yes, zvichakupei.
mukoma wangu we ndiwo Mwari vanoziva goho rake. Rwendo rwemumwe aruse kwemukoma wangu we ndiwo Mwari vanoziva kwachakumira. Usapedza nguva uchifamba semumwe, usapedza nguva uchitamba semumwe, uchadona iwe mukoma wangu we, uchadona iwe hanzvadzi yangu we, uchadona iwe mukoma wangu we, uchadona iwe hanzvadzi yangu we, uchadona iwe. Naisoni mweni tembo jambura levori chikopokopo zero plane shote mwene pinda mu overtaking lane officer avapo vari ku stay away. Fura pombi dzechiretsi ishuka usabate single face unotsva zima mageti nero zima mageti suro kupisa rutsva musi wemabiko kwayo uziva ichakwira mumutikana kwako agudo.
wazoda pahanga